Baba makati zvenyu? Baba ini ndinofara. Tiripo tinofara kukuonai. Mufaro watinawo ndewekuti mada kubatana nesuwo padambudziko renyu ramuinaro. Chakusarudzai ndo chakuita kuti mutisarudze kuti kana tiende kuSly Media ndo chatinokudza. Ndikatanga nekubvunza kuti zita renyu rizere ndiani? Indonzi Sylvester Tafumanai kana kuti Simbi yebasa? Ini ndoitwa Ronald Concert. Ronald Concert. Ana Concert vanobva unoku? Unobva kuGuruwe. Vanobva kuGuruwe? KuGuruwe kuna na Concert? Concert chirungu kana kuti chirudzi? Concert chirungu. Chirungu? Ya, mazita ana sekuru. Mazita ana sekuru? Redu chache tinoshandisa yange ndiye kuti mushoshoma. Mushoshoma. All right. Takaiswa mazita ana sekuru. All right. So zukuru kamzita ana sekuru. Semuzukuru kutanga. All right. Aiwa tinotenda. Mukoma Ronald, mauya kuno kumuine dambudziko tiri kukuonai muri wheelchair. Nhoroondo nemakuhwa zviri kutizvo ni makanga muri munhu aizvifambira asi izvezvi makurarama muri wheelchair. Mungatizivisei nemhuri yeZimbabwe kuti zvakauya sei? Ndinotenda. Inini ndiri munhu aitozvishandira, aitoenda kubasa. Kutomiswa kuenda kubasa inauye urwere. Urwere hwakangotanga. Hwakangouya handitoziva matangira zvakangoita because ndakangotanga ndakunzwa kusungwa mwezi. Kusungwa? Chakaitika ndekuti ndakabva kubasa. Ndichienda kumba. Ndichienda kuoff. Ndakasvika ndakapinda mukicheni mangu. Saka ndakubuda padoo. Ndatobvisa bhutsu ndakubuda padoo. Ndakangoita kachiveve pamusoro pegumbo rekuraiti. Kachiveve pamusoro. Saka ndakangotiwo kumunhu agarisa akapfeka chibhutsu. Saka kuda ndo chiveve chebhutsu. Asi kubva ipapo ndakatozoona kubva ipapo gumbo rangu ranga kutochinja step. Ndakuta gumbo rekudhonza. Ndinoita 2 days off. Ndichidzokera kubasa. Ndakaenda kugara 5 days. Makumbo anga akutorema. Handichakwanisa kutambisa zvigumwe. Mumwese makatosunga kunzwa kusungwa rautira yese kunzwa kunge ndakasungwa nebhandi. Ndo manzura ndengozvita makumbo achibva atotanga utachiveve. Saka ndakaita 5 days ndokubasa nanda kutofamba nemudonzo. Saka pandakabva kubasa ndichifamba nemudonzo zimba ndaenda kumba. Ndichizodzokera kubasa nasosori kwanisa kufamba. Kubasa muri kuita basa rei? Ndaita basa resecurity. Ndaishanda panosangana Samura Machel na Bishop Gao. Panoitwa zvemabhoo. Ndo pandaishanda. Saka chamakatanga kuchiita kuti mupedze dambudziko irori makumbo akurema hamuchakwanise kufamba, ndekupi kwamakatanga kuchitsvaga rubatsiro? Pandakatanga kuenda ndakaenda kunonzi kuFidelis. Kunoitwa kune vantazochiwana vanonzi Amai Hungwe. Ndo kwandakatanga kuenda. Ndakasvika ikoko ndichida kutotora kundibatsira asi makumbo anga atotonhora kubva mabvu. Kwese kwanga atowachando. Zvokuti wanga kutosha kuti munhu ndikubatsira anogona kungofira pa. Asi ndakazotubatsire vandibatsirawo ndakazokwanisa kubva ipapo. Asi kufamba asisakwanise zvangu. Ndokuenda kumba. Saka ndaenda kumba. Ndaenda kumapostori. Ikunotonowo machechi andoziya. Ndichimubatsirika kuti vandibatsirawo. Saka pakazoitawo vamwe vanouya pamba. Vaitondifambira vachizoita munamato everyday. Vachizoita munamato everyday. Kusvika vazvikundikawo nanhasi. Kuchipostori kwamakaendawo? Kumamedical hospitals echirungu aya makambozvitrayawo here? Kumedical ndakaenda. Ndakaenda kuchipatara chinonzi Arndale. Ndakaitwa x-ray. Pandakapinda ndichana chiremba. Achindibvunza dambudziko rangu. Akatanga kundibvunza kuti unonzwa kurwadziwa here majoini aya mabhonzo. Ndakati mabhonzo handina chandinonzwa kurwadziwa. Unokwanisa kufema zvakanaka here? Zvese ndinokwanisa kufema zvakanaka. Nhengo yako iri kumira here? Kudya uri kudya here? Ndakati zvese ndinoita sei? Ndiri kudya. Unonwa here? Doro kwambomwa here? Ndakati doro ndakambomwa ndakasiya. Kofoja? Foja kuti. Kukosora ndakati kukosora dambudziko ndakabvira naro kubva ndiri mwana mudiki. Ndakatombochekwa maTB anga asingawaniki. Zvikanzi saka iwe dambudziko rako chaicho riri papi? Pauri kunzwa iwewe? Inini ndakati ndiri kunzwa kusungwa muwese unge munhu akaswa chibhandi kana kusungwa netambo muwese. Ndo zvandiri kunzwa chete. Saka chiremba akanditi dambudziko rako haribatiki. Zvarutsanangura hatiita sei? Hazvibatika. Isusu chatingatokwanisa tangokutora x-ray. X-ray kana pasina chayaona
hapana zvatingaita, unonga kutozoendawo kune mamwe mahospital. Ndo zvaakanditi. Kana chiti imimi kana muchiti ndinosungwa kungwe bhandi, zvine zvichitorwadza here? Natsotsanangurai pakusungwa. Unongoitonzwa kapeini, unotonzwa kurwadza mwesi munoziva kusungwa netambo munorwadza, unotonzwa kakurwadza zvomunenge makaita. Tinombonzwa hapana besides kunzwa kusungwa ipa zvimwe zvinoitika takanangana nezveurwere hwenyu chii panyama yenyu? Zvimwe zvacho ndinonzwa chiveve chetu mumakumbo, ndozvandinonzwa. Paipa mambotaura kuti pamakatanga kurapwa makatonzwa kuti makumbo ese anga akatonhora, zvichiri zvakadaro here? Makumbo anga atonhora, sino kubatsirwa kwandiromboita makumbo izvinonzwa ropa raakufamba, wakutonzwa kuti ukabata unotonzwa kuti temperature yemunhu. Nokuti panguva yacho waiti munhu kana kwaya kuzondiona ukabata gumbo rangu wega wedzungudza musoro kuti munhu anorarama, nokuti firiji chaiyo ndo yanga yakumakumbo. Asi ezvinozvo ropa raakuti fambei. Ndine dzimwe nguva ndakagara ndogona kutongorutsumudza gumbo ndakarida, asi kuridzosa handikwanisi. Kumwe ndogona kutombotitambisa, zvingotambisa zvenguva diki ndakaramba nditambisa simba ndotonzwa kuti simba rabata. Hamuna kana zvamunonzwa munhu wese ane ropa rinofamba, asi pane nguva yaunogona kunzwa kuti pane zvimwe zvinhu zviri kufamba mumwiri wangu zviri hamumboitawo zvakadaro here? Kunzwa ndinonzwa, ndinoita izvozvo mumwesi umu munoita mune chinhu chinofamba. Zvazviri kuita ndezvekuti ndakasungwa chibhandika, unongonzwa kutofamba muno muchitofamba famba, zvoyazosunga muno muchija. Zvodzoka futi uchitonzwa kufamba, unonzwa kutofamba utotenderwa west, utonzwa kuti pane chinhu chirikuita sei chiri kufamba. Pakurwara pamuri kuita mukoma Ronald, munombozvimba here? Handizvimbi. Nyange muarea ino pain iyo? Handina pandiri kuzvimba, handina, asi ndiri kungonzwa kusungwa chete. Nokuti ndakakubvisirai masokisi angu kumakumbo, makatarisa munogona kutoona kuti munhu mutoti munhu anofamba makumbo akari right. Zvino unogona kutofunga kuti muri kunyepera? Haana kuzvimba zvokuti munhu akafamba akauya akandoona ndakagara pacheya ndichitotaura nyaya, andoti munhu ari right, haarware. Kana kandinzwa ndichitaura pafoni andoti munhu ari right, haarware. Pamakaenda kuchivanhu kana kuti kumapositori, pane here tsananguro yakaedza kudonongodza kuti zvinhu izvi zviri kubva papi, kana nekuti kuchipatara zvashayikwa kuchivanhu zvinenge zvichiratidza kuti pane mweya irima inogona kunge iri kukonzera urwere? Pane mashoko here akabuda akadaro kana chiprofita chakadaro? Hongu, kuenda kuchivanhu nokuenda kuprofita tsananguro dziri kubuda dzimwe chete. Dziri kuti chii? Dzikuti zviri kubva kwakazvara madzinza enyu, kuvabereki wenyu vamuka vakakubereka ende ukazviita se ndokwazviri kubva. Kana mazvinzwa mune moita se? Muri kuita sei nezvazvo? Tinochiedza kubatsiridzwa nezvazvo, nekuti inini kufemiri yangu chaiyo mandakaberekwa mumba pababa wangu, ni baba wangu namai yangu vese vakashaya. Nematambudziko vakashaya rini? Makura zvakadii? Ndanda 20 years. Mumba medu tiri 4, ini ndini wana mukomana nevasikana vatatu mashuro. Saka inini kunotono kwandinogara baba wangu atenga stand iko, wangu vati vake but havana kupedza, saka ndini mwana mukomana ndinogarapo. Saka ndagarapo ndo mhaka huru yandiri kusangana naye pese pandiri kufamba kunzi tiri kuda imba yavari kugara. Baba vanga vavaka kusvika papi? Baba vangu vavaka kusvika yanga yatopera, yanga yasara kupuraswa nokurufa, pesa kurufa. Yakakura zvakadii? Ine marooms mangani? Ine 6. Ine 6. Saka kureva here kuti parikudiwa pane shaisano yekuti imimi vana vemufi hamufana kuinherita imba yababa wenyu? Ndo mashoko here amukwedza kuburitsa? Ndo chokwadi ichocho, nekuti vakazoita pakazoya bamunini vandoti musara wapa vanhu nehanzvadzi yamai natete hanzvadzi yababa vakaya kumba vakatora hanzvadzi yamai kuti handei kunotoni tinorapisa mwana. Saka vakauya tikapinda mumba takagara. Baba vakangotsumudza muromo sano ndo dambudziko ratinaro, asi dambudziko rokubva kumusha kwenyu, nokuti kune zvirehwa rehwa zviriko.
ndo matauriro akangoita. Saka hanzvadzi yamai ichibva yatopindurawo mashoko ichiti zvamutaura ndaita sei, ini ndazinzwa, asi ndine vamwe vangu ndoita sei, zvatichataura pano ndichienda kunosvitsa kuna vamwe vangu. Imimi ndakuchibvunzwa, imimi makambofamba here? Aiwa baba, ndokupindura kuti hatina. Saka imimi muzwa zvese zviri kubva kwedu. Ito kana riri dambudziko riri kubva kwedu, hatifambei, takaona riri kwedu tobva tagadzisa papo ipapo. Ndekwamai kuri kunzaro? Ndokwamai kuri kunzodaro. Saka baba nofunga kuona kuti zvinhu zvaita sei, zvashata. Saka ndobva wachinja nyaya, chibva yadzoka kwandiri. Baba vangu akundithreatena nyaya, uye anozoita zvevakadzi, dai imba yakapera iyi, anomwa doro kudhara ndaimwa. Saka ndithreatenawo azotisira mastatus. Muri kuona ndakathreatenawo zvakawandisa zvakandithreatena. Saka sekuru havana kuzisa musoro. Nyaya yangu anayo musoro yanga iri yekuncetrata kuti zvataurwa izvi kuti zviri kubva kwedu. Saka tagara futi ndokuchinja nyaya baba, ndokuti tida kumenisa kuchipatara, tida kumenisa karara. Saka na sekuru mune magona endese kuchipatara, ukuti chifamba uku muchiendesa kuchipatara zvakanakai. Saka sekuru vakazotiwo nguva tagara ndokuti hapana chero munhu wamunoziva here, chero munhu ari padhuze anobatsira ambouya tinzwa kuti zviri kunzi chii. Saka vanhu vakauya, takashedzwa vamwe madzimai vandaitaura kuti vaigara vachiuya, ndobva tavashedzawo chibva vauya. Vakatouya nevamwe madzimai vanga vari vanyowani vasati vambosvika mumba, vanga vasingatondizivi. Ndokupinda mumba, chibva vatanga kuimba, chibva vatotora mvura yomumba, chibva vaisa mudhishi, chibva vanamatira. Chibva vabvapo mbva vaenda pana tete, tinokumbira kuti tikugeze maoko. Saka pokutanga panga pakagara kanzvadzi kangu kalast born. Tete ndogara, baba ndogara, sekuru ndogara apa, inini ndibva ndagara apa. Saka tete ndokakumbira, saka hanzvadzi ndiye akatanga kugeza, yakageza maoko, tete ndokugeza. Baba ndokuramba, sekuru ndokugeza, ndokugeza. Saka no problem, mukuda tsananguro, regai tikupei tsananguro. Chibva upiwa tsananguro, saka tsananguro dzamuri kuda dzakangotanga kunzi baba sunungurai mwana. Saka tete chibva vati vamuri kuti baba ndevapi. Saka kana tichiti baba tikureva munhu wechirume. Saka pauviri vavo ava vakagara apa, vamukuti baba ndevapi, chibva vanongedzera baba. Vanongedzera baba, saka baba sunungurai mwana. Saka na baba ndomusunungura hawo, ndo mapindiro akaita. Saka aiwa baba sunungurai mwana, imimi ndimunoziva. Saka vaiva vagara varipo vakabva vamiswa, mbva vatanga kutaura vanyowani. Saka tikaendikudzei baba, ndaona vana ava, ndaona pakanyorwa 1 2 3 4. Vana vambori vangani? Saka 4. Ndaona kaiswa mhiko, uyu ndokutanga wamukaisa mhiko makati afa. Imi baba zvinhu zvakatangira pamba penyu, imi ndimunoziva, sunungurai mwana. Saka musiwo vakaramba. Akati nini handizizivi, ndomusunungura pane munhu akundisaidzira. Saka kwangu kudoka, chibva vanzi baba imi kuchechi kwenyu munonamata. Sakanzi ndaona muri mudare kai. Sakanzi hongu, sakanzi iyo baba chibva watopinda kuti ndiri mudare. Sakanzi alright, tozopesa mangwana sezvo kunzokaita sei kwaduka. Sakanzi pesa ida nyaya yenyu bosi kutonetsana kuchechi nekuda kweuda. Sakanzi tozotaura mangwana. Saka mangwana tete vangu asisipo, sekuru vakarara kumba hanzvadzi yamai, ava vachibva vaenda kunorara kumba kwehanzvadzi yamai vavo, ndokaira inogara munotoni ikoko, ndokwakandarara baba. Saka mangwana acho kuseni baba chibva vauya kumba, ana madzimai vakasvika kuma 8, chibva vauya netsananguro dzavo. Vai vanyowani vai ndovakasvika kuvatsanangura, vakati baba sunungurai mwana. Vakaimbirwa imwe songo inonzi handichairangarira, hanzi shava chii, ndo vakaimbirwa songo ivo vachipinda. Vati baba ndikuimbirei songo. Baba mimi zvinhu zvakatangira pamba penyu, ndo pakatangira nyaya, ndo pakachererwa zvinhu zvakachererwa pamba penyu kumusha. Imi umbogarepi? Saka ndogara chikoro. Saka kumba kwenyu ndomugara, saka izvi kumba uchagarika. Takatotisa, wakatomusha wakatakaita se wakatoparara, ndakugara chikoro kuno ndokandokugara. Saka sei kwaparara, saka kumusha kumba kwakunetsa. Anza kuchagarike nei? Akuchagarika. Nei, Ndo zvakangotaura kuti kuzotaura. Saka mimi ndimo kumba kwenyu ndokazvakatangira. Musunungura mwana. Saka ndokupa mina manatu wamunoenda nawo. Mugesa mwana uyu, tokupai mazai mumugesa mwana. Muende unocherera, pamuchatanga kupinda gedhi renyu kusvika pamba, munongoti fambai munocherera ipapo. Baba vakatora munamato uya asi havana kuenda nawo necherera. Musha havana kusvika nawo munamato.
vakatoudza sekuru kuti inini ndakaenda kunochera munamato sozoita kunge inini ndini ndakaita se ndaroya mwana. Zvakazoitika tabva kudaro vasati vaenda sekuru vaenda kunogeza ini ndasara nawo. Baba vakanditi mwana wangu zvawanzwa izvi inini ndini ndakatanga. Akati baba makaona zvese zvanga tichitaura pai ufunga pamwe zenzira asha nokubatikana nokurwara kwandiri kuita ufunga kuti ini ndi munhu aizvifambira ndichiona vamwe zvinhu zvinondirwadza. Saka saka na baba usabatikana mwana wangu zvawanzwa muno ndezvako chete zvaudze munhu. Akati ehoi ini handiri kupisana ndino zvandakataura ndakati wose zvinhu zvataurwa ndiripo baba munhu abvuma ndiripo apa ndokubvuma oza vakanzi imimi munoti munonamata zvikanzi hongu manamata moyo zvikanzi ndonamata baba ndoda kuti mubve chechi yenyu yamunoti chechi yenyu imimi asi muri kudari ndaona muri kunetsana nokuda kwokuti munoziyana levo dzenyu dzakaita se dzakaenzana saka muchinetsana. Saka ndati mubve chechi yenyu mufamba muenda kune imwe chechi muita semuenzi munosvika muchinzi baba makaromba ini nditori nani muri kunzi makaromba but ikoko munosvika muchinzi makaromba ndo zvawakaudzwa. Alright, I think tanzwa nhoroondo iyoyo. Imi chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe tiri pano paSly Media TV takanangana neurwere hwamuinawo hwokuti yana wheelchair ridden makugara muri pawheelchair. Taona mudzimai wenyu ndiye akukusumudzai kupinda mumotikari nekuita sei. Chikumbiro chenyu ndechekuita sei? Ini chikumbiro changu ndechekuti kumhuri yeZimbabwe ini ndinokumbira kuti ndibatsirwe ndigone kufamba semufambiro wandaita nekuti makatarisa izvozvi kuti mudzimai wangu ndiye anondibatsira handina hama imwe inondibatsira especially umbambobonga hakuna anondiona kana anondiwo sauti kana anondishuga sezvo une mwana wangu uchiya chakubva usungwa vanomuziva but hapana nawana akayazomona kana kuti wayozondiona kana kufonera mudzimai kuti kumba kuri sei hakuna anoyazomona vakangonditarisa vanotondifonerawo ndokuvekunze kwana bamunini kwana bamunini wavo ndovanotondifonerawo asi ivo mumba vaita se havandifoneri. Saka kuzhinji weZimbabwe ndikumbirawo anokwanisa kundibatsirawo dambudziko randinaro mamiriro arakaita kuti ndikwanise kufamba semufambiro wandaita. Tinotenda mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa pana achazonge achiwana mukana wokuti akubatsirei vanogona kuzenge vachiuya forward vachitudza kuti aiwa munhu ngarona kuti ngauye kunondimubatsire. Ngatitasei tichipedzisa hurukuro yedu upenyu hwenyu hwemazuva ese zvamaichizviitira zvamusiri kukwanisa kuita muri pamba chii chiri kuitika? Izvozvo zvinhu zvakaoma kuti izvozvo dambudziko rangu kugara chiri chandinokwanisa nekurara ndo chandinokwanisa. Makatarisa kuti kubva kwese kuenda kuri right asi zvinhu zvinoda kuitwa nguva zhinji hunge une makumbo ako uchizvifambira wegara hunge ndichikwanisa kuita hangu kumusoro kwese kuri right but pane zvinhu zvese zvinoda kuti ufambe kuenda kutoireti handikwanisi ndo dambudziko hombe ndo rakaoma zvokuti kana mudzimai wangu akafamba akandisiya ndiri ndega zvinhu zvine zvakatooma. Munoita sei? Handitokwanisa ndinotozviitira handina munhu kana pasina munhu anendiyepo hapana ndiri munhu anototsumudzwa kuti ndiende ndinogara kutoireti yako chaiku kuti ndikwanise kugara ndotogara ndinoda kugara ndakatozembera handikwanisi kugara ndega ndakagara saka ndoda kugara ndakatozembera kutoireti wangu ndotogadzikawo bhaketi ndisirwawo ndakatozembera nomubhedha. Then kana yasvika nguva yekurara mudzimai wenyu ndiye anokusumudzai zvakare? Ndiye anondisumudza futi ndonorara zvese ndoitwa nomudzimai wangu kuti anotondiitira. Saizvi zvamuri kudya zviri kubva kupi baba zvamusiri kushanda? Mudzimai wangu ndiye anotoshanda mutoendawo anenge wanoada kusakurirwa senguva inoyi awanoada kuwachirwa awanoada kuti vazhuti ndiye anotomira pana zvese ndiye amai ndiye baba izvozvo ini handina chandikwanisa kuita kuti kubasa vanhu vandaishandira maindiya vakaoma vaburitse mari unogona kuburitsa 2 months dzokutanga usiri kuenda kubasa but kumberi kwese unenge kutasa kuti munhu akagara haasi kuenda kubasa saka hakuna mari inobuda kubasa nokuti kubasa ndakamira hangu ndichiri dambudziko ndorakanimisa handina kunetsana nekukambani kuti ndanetsana nevarungu dambudziko roro ndirakangonimisa chete. Rane nguva yakadii dambudziko rakatanga rini? Ndakatanga last year muna April. Nafunga Easter April
Easter ndo pandakatanga dambudziko last year April kusvika now. Tinonamata kuti Mwari achakuvhurirai dhoo mukabatsirika kumhuri yeZimbabwe, kunana sekuru vatinoshanda navo, madzimai madzibaba vatinoshanda navo, nevemapentecostal church vanogona kukubatsirai. Ndo vanhu vatiri kuita appeal kwavari, nokuti hatisi kuziva kuti achakubatsirai ndiani, asi tiri kutenda kuti nevamwe vakambopfuura nepano paSly Media vakabatsirika. Ndinotenda ndakaonawo munhu angandibatsire. Tinotenda ndiyambukewo madambudziko randinaro. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asa kuda kuti budenda una mambega kwachilodwa kumoto. Ku Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Inga zvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinondashayika nakusira pamba. Munomboziva kuti nharondo yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndo arikutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here sika. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani. Yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Babate kani mai munhu. Alright. Hamai peshe uchiri pano? Tichiri pano tandadoenda. Gitara negitara here naiba peshe. Munoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasunungudzwa kuti pamba pari right. Wapowa saru upwere nagadi. Hapana kana problem, boss tokuvanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tiri kunzwa dambudziko rine murume wenyu. Isusu chatinoda kunzwa kubva kwamuri ndechekuti muri kurarama sei nababa kubva pavakatanga kuita dambudziko rokuti zvinezvi vakugara pawheelchair vachafamba? Zvinhu zvakaoma nekuti ndikanzwawo munhu anoda kuwachirwawo ndinoenda, kana izvingu yekusakurawo nekudyara ndo mararamiro watirikudi, mararamiro watinongoita. Asi pakuwasiya paya ndo pane nyaya hombe nekuti system yavo iri low, saka vanotonida munhu padhuze navo. Saka pane challenge hombe ipapo. Ndinototiwo pamwe kana paino kamukomana kepanext kakanyora grade 7 ndo kanosarawo nawo, kana ndokuda unowacha ndo yandokapawo kana $1 kana 50 cents. Imimi zvamunovabatsira nazvo zvavanga vachizviitira kare zvavakuda assistance yenyu ndezvipi? Pakuwagezesa hawakwanisi kugeza wega, ndinowagezesa. Pakupfeka hawakwanisi kupfeka wega, ndinowapfekedza. Pakuda kuenda kutoilet hawakwanisi kufamba, ndinotowatakura ndowaendesa kutoilet. Saka nekuda kwesystem yavo iri low, ndakaita planning kutsvaga chigubhu ndo chandinokwanisa kuti vanoitira kana iri wet. Kana wokuda kuenda kutoilet ndinotora bucket ndoisa mubedroom ndowagadzika pamubhedha ndochiwadhonza makumbo kugara pabhaketi. Ndimochizonorasa tsvina yacho. Alright. Semunhu wechidzimaiwo makazvitraina kupi zvinenge zvenursing zvekubatira kusumudza munhu uchiisa pawheelchair muchiita seise? Handina kwandakatraina, asi kuti ndakangoona kuti zvingori wise kuti nditsvage chigubhu nekuti time yandinenge ndisipo pamwe ndaenda kumaricho ikoko kwandataura ndinosvika vakazviitira. Saka ndakaona kuti beta ndikatsvaga chigubhu ndowapa ndinongonosvika waita weti. Kana wachitoda kuenda kutoilet, kana ndiri padhuze vanofona kuti ndoda kuenda kutoilet, asi kana ndiri kure ndinotongosvika wakazviitira. Tinomboona patambeke tichionana navo
tinoona makumbo avo achibvunda bvunda. Mungambotsanangurai nezveurwere hwavo, tasiyana nemabasa amunovabatsira nawo. Imbotitsanangurai manzwisisiro amunoita kutanga kwakaita urwere uye nekunetsekana kwavanenge vachiitawo ivo semunhurume. Ivo vanonetseka pakupinduka kana wakarara nekustrecha makumbo avo. Munhu wekuti kana akarara nesaidi unopindura unositrechawo makumbo ake uswatuka. Then pakurwara kwavo vanoti vakangotanga kunzwa chiwewe pamusoro pegumbo rekuraiti, ndobva wanga vari kubasa, bva wadzoka kumba vachitaura nawo yavo yechiwewe. Ndikati pamwe inhawo yekuti munoswera makapfeka bhutsu, tsvagai marafters mumboshandisa marafters kuitira mupindwe nemhepo. Ndobva watsvaga marafters ayo. Pawakanodzokera kubasa wakazodzoka gumbo 1 harichakwanisi kufamba, 1 ndorara kufamba. Bva paitawo umwe akandipa makrashi, bva wakumbokwanisa kufamba nemakrashi wari pamba, kusvikira rimwe rachona harichatokwanisi, ese makumbo asisina pamba. Tobva ipapo urongwa hwewheelchair huri kumanejeka here maringe nepamba pamunogara? Kana muchienda kutoireti munoenda newheelchair here kana kuti munotakura munhu kupinda mapamasteps zvakamira sei zvese? Wheelchair inoshanda tiri panze chete. Kana tiri mumba, imba ine rough floor yakaiswa concrete haisati yaiswa mafloors, saka wheelchair inongoshanda panze chete. Mumba haikwanisi kufamba nerough floor yayo nematombo. Ndinotowatakura ndowaisa munhu ogaramo. Zvanenguva yakadii muchivatakura imimi? Kubva last year April kusvika izvezvi, saka maybe 1 year 7 months. Imimi pautano hwenyu hapana pamakonzwa kurwadzawo here? Musana ndonondirwadza. Musana. Nekuti hapana futi training yeku munhu anorema kusumudza? Anorema. Ndiri kuenda ndichida kunyatsonzwisisa kaupenyu kamuri kurarama semhuri. Shungu yenyu ndeyekuti chii? Shungu yangu ndeyekuti dai wafamba wagona kuzvisimukirawo pawakagara, wachipindawo kana mukicheni, kubedroom kana kutoileti, waregedza kuramba kwaitwa munhu wekuita munhu wekutakura, wakwanisa kufambawo wazvifambira wega. Mataura nyaya yekuti zvekugeza nekuenda kutoileti havakwanisi, kupa kudya? Aiwa, chikafu vanodya zvakanaka. Vanodya zvakanaka? Havana problem. Naika. Alright. Zvakaoma zvakadii kutakura dambudziko rakambenge risipo kumunhu akanga achizvifambira iye zvinezvi asisafambi? Zvinhu zvakaoma ende zvinhu zvinorwadza kana kuzvigamuchira, nekuti unenge usina kuzvitarisira, asi nenhau yekuti unenge uda kuti zviitirwane, saka unozongozvigamuchira kuti hapana zvekuita, regai ndititeke over. Handizvo. Mamwe mashoko enyu ari pakadzika pamwoyo wenyu zvamusati mambotaurawo nedambudziko irori, kana zvisinei nemibvunzo yandakubvunzai, zviri padundundu penyu ndezvekuti chiyamai? Ini chishwiro chemwoyo wangu ndechekungoti dai Mwari avabatsira vakwanisa kufamba nemakumbo avo. Ngatitasei pamunofamba muchiita makombi, mibvunzo yangu yekupedzisira, mabuda pamba penyu, dambudziko rakakura zvakadii rekufamba nemunhu ane wheelchair mumakombi nemumabhazi? Dambudziko rakakura nekuti pamwe pacho unotogona kurafurwa nevanhu kuti mimi muri kuenda kupi nemunhu akadai so, munoti wheelchair yake inoenda paya, kana unzi bhadharai wheelchair iyoyo. Vamwe vanonzwisisawo, anotokubata zvakanaka, otokutakurira munhu, unondibatsira kana kuwatakura waisa munhu. Okay. Zvakati zvakaoma. Tiri kutenda kuti kusangana kwedu kunogona kuita kuti tisangane nevanhu, saka tiri kuti nyaya iyi titaure nemazvo takadzika, kuitira kuti kune vari kunzoko vanorapa nevanongade kubatsira financially vanogona kunge vachikubatsiraiwo zvakare. Phone number yemurume wenyu kana kuti neyenyuwo futi ndeipi, kuitira kuti kana pane vanenge vachida kukubatsirai hatiwanzotarisira kuti vanofanira kungoya nekusly media TV, but vanogona kukufonerai vachinzwa ada kukupaiwo 2 kg yeshuga, ada kukupaiwo mafuta, vanenge vachikufonerai vachitaura nemi direct. Makasununga here kuti pamafone numbers iwayo ari maviri, kana kuti zvamunowirirana nemurume wenyu pamafone number ipapo? Ini ndakasununguka pamuri yeZimbabwe namba dzangu. Inoti chii namba yayo?
namba dzangu dzinoti 0712 761372 net one inet one hapana here yeeconet yeeconet it's 0778370993 handiti panobuda mazita akanzi chii ipapo? panongobuda zita rekuti Ronald Concert ese manamba aiwa tinotenda nekutendera kuti kurukuro nemi maita basa nekuuya kuSly Media TV. Tinonamatawo kuti pakubatana kwedu pane zvimwe zvinhu zvichaitika. aiwa tinogamuchira maita basa. tinotendai.